kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Kubasa kuma around 10 o'clock ndobva ndanzwa pamba kuitwa nhau dzemukwaedza ndovanga ari maheadlines zvikanzi hapane nyaya iri kusuwisa chaizvo yekuepworth yamai vane vana vatatu matriplets asi vari kunetsekana nechikafu chevana ava nekuda kwekuti havasi kukwanisa kunyatsoita mukaka wakakwana. Saka pandakainzwa yakandibata chaizvo zvokuti ndakangofila mukati mangu ini kuti pane zvatinokwanisa kuti tiite. Saka ndaidhiraivha ndakakwanisa ndibate nhamba dzekwaedza dzakanzwa ndakubatsira tibate panhamba idzi. Ndazvisa mupfungwa dzangu kuti mangwana ndisvika muofisi ndofanira nditsvage nhamba iyi yekwaedza ndivabate. Ndasvika muofisi musi wechitatu pandakanganwa ndakangowandirwawo. Musi wechina makuseni ndichidhiraivha futi kuenda kubasa pandabatidza redhiyo yemumota nyaya ndakazosangana nayo vashamba vari kutaura naNiki kanzi tine nyaya iri kusuwisa yekuepworth yevana vatatu vari kushayirwa mukaka saka vari kutopiwa mvura. Ndaiva nemwana wangu grade 6 ndatora foni yangu iyi kusevhe nhamba ichataurwa. Nhamba ipa yakasevhwa pandakazopinda muofisi tikakumbira ashandeni kuti chiibata kwaedza notoda kuti tiwane zvatinokwanisa kuita sei tinokwanisa kubatsira nazvo. Saka maona tauya pano kudai so zvakabva ipapo kuti pane zvimwe zvinhu zvaunonzwa munhu kana kuti nyaya inouya munzeve dzako asi mwoyo wako ubva wazokudza zvimwe zvinhu kuti wanai zvamungaite pamusoro pezvawanzwa izvi. Saka tiri kubva kukambani, it's a private company inoshanda nevanhu vari kuAmerica kunyanya. Maclients ari kuAmerica ndo vatinopa maservices akasiyana siyana kubva kunana marketing, human resources, zveIT. Asi mukati mekambani iyoyo mune department rinonzi workplace wellness inoti rainzi pastoral care kudhara rinotungamirwa ine ndinotungamira department iroro ndichishanda neimwe timu yangu yandava nayo pano. Kunze kwekukurudzira utano hwakanaka pakati pevanhu vanoshanda mumaoffices edu nevanhu vanosvika kuma 800 tinobuda zvakare kunze tinobatsira vanhu vanenge vari masituations akasiyana siyana. Tinoshanda nemaorphanages ari kuna Warren Park, orphanages dziri kuRugare, kuDomboshava nemaindividuals. Saka imo munokwanawo imomo nekuda kwekuti donzvo redu rinenge riri kuti tikwanise kuti tishandire upenyu hwumwe munhu. Saka ava vana vadiki ava vana vacheche havana chavanoziva. Haugone kumutsanangurira kuti situation yakamira yakadai hanzwisise chake kune kuri kungoshungurudzika chete. Saka taisingada kuti vana vakure vachishungurudzika. Ndosaka muchiona isu tichishanda sevabereki notoda kuti titi nyange inini zvakandiomera sei asi regai ndimboedza kudzivirira vana vangu kuti vasatamburawo sezvandiri kuita izvi. Saka tinoda kuti ivo vadiki ava atleast vave neupenyu huri nani. Saka tine zvatauyawo nazvo shoma zvatauya nazvo zvatinofunga kuti pamwe zvingabatsirawo. Tikurudzirawo kuti kana paine vamwewo vari kunze vanenge vakanzwa nyaya iyi ngaisaperera munzeve asi mwoyo yedu ngaitaure zvimwe zvinhu kuti tikwanise kuita sei kutambanudzawo maoko edu tichiriritira vadiki ava. Mufaro wangu unoda kuti jambe. Ndanzwa kufara zvakanyanyisa. I didn't even expect kuti zvichaitika zuva ranhasi. Mwari ndiwanikwa nangoronga zvese. Hanzi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Uye ruoko runopa ndo runoropafadza kuti munhu rutambira. Ndinokutendai zvakanyanya zvokuti tikamboimba zvinoita. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Ukapa uchapiwa, ukanyima uchanyima. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Ndafara chose. Ewa toti. Vana vangu vese pamwe chete vasi. Pekugara pari kunetsa nekuti nzvimbo ine hatigiri nayo nakuseviswa.
takangogarawo sevanhu vari kuri pawaiting list kunasikanzi bvai tinongotobva chandishuira ndechekuti vana vangu vaende kuchikoro chakanaka. Ndine vana vangu vasikana 2 vari kumberi kuvahombe vachona ane 15 neane 12 years. Aiwa vana vangu vanomhanya uye vanogura but zvikoro zvachona zvavanodzidza hazvinatorina hazvidi kuvabatsira kuti talent yavo irambe ichienda kumberi. Kubatsira kuti even kana anonzi mapemba handina ndotodofisa mwana wangu kuchikoro kuti arozondine nevana kusikeri like izvo zvasina enda kusikeri but afana enda kusikeri saka ndikaona izvo pema it's okay ndifana kuti ndirambe chikoro bvisa mwana wechikoro